Nasi tina mkoma tinashika mna kweje aka Warrior T do zitare music ni Warrior T, yes. Warrior T, yes. Uchika mzee Na tutende. Ewa ndicho. Saka tukuzeti pinza mkati ni Jeri chi. Ya takanipinza mukati rino Jeri I rap. Ndandisiri mu good books ni mzukuru wangu. Tinapa nango frame ro rap. Ndiye pamba chai. Ndiye pamba chai. Yeah. Saka chichira unzo udisplay chichira kanya sweet. Ya chakanatsoitika ndechekuti pamba pa ndini mwana mukomana aripo. Saka vamwese vasikana. Saka pakutsura kuti musabude pamba then mudzoka late. Kuzova igona kubuda kapamba kudzoka kana kuma 3 am kana 2 am then akudisturb vanhu vese vakarara. You understand? Saka pakuvatsura izvozvo ndaitiwo ndikuita chinhu chiri right. Because akapedzera kutoti pane vamwe vana vasikana vachiri kukura. Saka vanga vakuvapa dzidziso isiri right. Because vanga vakutotanga futi kutora vana ivavo. Kutanga ina maparties and stuff. Saka ndaedza kutaurawo ndichiti sezvo ndiri mwana mukomana ndini baba kana ndini mutariri wemhuri. Saka ndichiedza kuti ndivaonese. Saka ndopakatangira enmity ndaiti ndikutsura ndisingadoziva ndikutocreata. It's fine. Saka timbwenu tumeti mutaura nyaya music, then we get back into that later. Alright. Saka komo ngudi zita njani je? Tinashika mna kweje aka Warrior Team. Warrior Team. Yes, ngoma Warrior Team. Tinozoti zara kuti Warrior Team ukarona kuti. Alright. Ndakatanga ndichinzi Black Warrior. Ya ndichitanga kupinda music. Then ndobva ndazonzwa kuti paburiswa song na Freeman and Black Warrior. You understand? Saka since inini ndansiri popular zvekudaro. Ndakabva ndaona kuti since ndisati ndapopular at least ndikachinja zita kuti ndisaite kunge ndikuita fight neuyu. Chero wakatanga ndito ndori kukopera. Exactly. Aizomeche. Yes. Hawa ndizvo. Yes. Saka Black Warrior makari kuti masongs api makari. Akati one day pane inonzi do you believe that Samatenga there's many songs. Many songs. Yes. Saka did you start mamu unoona zvakatongoitika mutori kunzvo? Ndaitoimba motongori Black Warrior from there. It's fine. Saka the experience, tell us kuti mutange kuimba. What really happened? How did you start singing? Okay. Yeah, chakaitika ndichikura ndiri munhu aigara nanasekuru anzvadzidza ana mai. Saka vaiita zvemusic, vaifarirawo music. Saka vanhu vekuti vaitoti kokorodza kuti hey, wechimboya mugara apa tiite se timboita zvekuimba. Saka ndichidzidziswa kuimba ndichidzidziswa ndo andazonongotanga kuti rege ndiedze kumbocreata something ndiri ndega. Then from there kusvika izvezvi chibaba. Yeah, ndikati ndachibaba hangu but I can sing. Ndingati ndachibaba. Music unorova iwe type which type of music? I go for any type of music. Any type of music? Any type. So which means dance, R&B, Afro pop. Chimbori simple. Chimbori simple. Alright, ndikupe gospel iri pa R&B. Alright. Oh, yeah, yeah. Like a bird without wings, how can I fly without wings? Like a baby without milk, I can grow up, yes, but it's so hard. I'm like a builder without bricks. How can I build your temple without bricks? So you are my wing, that's why I fly. You are my milk, so I can grow. You are my brick, so I can build your church and preach your word. Don't know how to thank you, that's why I chose to give you my life. Since I have surrendered my life to you, Lord, show me the way.
that you need. Show me the way that you need. Show me the way that you need. Aiwa, zita manje ne vibe ya music ya muru. Kuacha izozvo. When you first introduce your name, you don't know dance. I don't know, maybe it's me, but you go to see this tarako ni music. You type your music, my vocals on now. Zita rangu ili fire. Ili zita ili ndakatori tumidzo. Maono taiwa warrior team unobata kwese saka tango kuti uri warrior wechi. Yes. So who are your inspirations out there? You want to inspire to tangi to music. They are inspired. Who inspired? You mean one of the motivate? Motivate. Alright. Ini ndoterera ma artist akasiyana. Ndoterera kudance koko kuwanzofarira angu ana Freeman, Dopa Don. Then kwa RMP Ebengroove. Ndoterera Trevor Dongo. Ana Sani Makalima, ana Nox. Yes, ndikavataura ndikatosvika mangwana ndikabata. That's music for you. Yes. So basically, what have you learned so far in here apart from just music? Alright. Ndadzidza zvakati wandei kugona kutotaura nevanhu, kucommunicate. I was a short-tempered. Ndiri very short-tempered, but izvezvi ndakugona kugarisana because munomu mune vanhu vakasiyana siyana. Unowana vanhu vanobva kumativi akasiyana siyana, saka you learn more. Saka uri muno macho kumbonyora nyore yako ndo wabva tozisiya pawapinda. Iyo yandatokupa ndiye munomu. Itori nyowani. Itori nyowani. Wachabuda takatomirira zvinyowani. Akawandisa masongs. Akawandisa. Saka sorry, une back question. Une YouTube channel here, Instagram channel here, une machannels wakamboita put out here kuti patino paunozobuda kuti vamwe vari kuona uchiri mukati so music yako isati kurelease. Yes. Vambokufollow panguva idzodzi vachimbokuona vachimbokuteera vachimbodzwa kumasamples aka pashare wanoti vanonakirwa newe paunozobuda unozoya kuti hapana kuti patali papa. Alright, that's a good question. In the upcoming artist handiti ndaishanda neSolid Records at first. Do wakambotrya kuisawo masongs angu paYouTube and those stuffs. Saka from there kusvika ndichizopinda munomu Solid yanga yaseparata cause hameno nyaya dzavo dzanga vaitana but vakaseparata. Saka kwanga na Simbo ndailinka naye but pachannel yekuzoti handise paYouTube chichi vanga vachinja. Yeah. I know it's fine. Saka chaungashuvira kubatsirikana navo mukati muno. Sorry, before I ask you that, I want to know kuti team rako raimbolinka naro ere. Rakambokuvisitira wewe chimbotoona kuti kana team rekustudio zvaro remangoma. Ndidi kunyepa so far hapana tavisita kunze kwemarelatives. Team rehama ndoidza iriyo. It's fine. Saka hapana chaungodewo here kubatsirikana nacho uri mukati muno in terms of your music career and everything. Chandingatobatsirikana nacho tenchidawo mabhuku ekunyorera masongs, mainstruments kana magita zvekuti tikwanise kuita kana makeyboard kuti tokwanisa kunatsoita chaizvo chaizvo kuti patoenda panze tinge takamaintaina pace yezvinhu izvozvo because munogona kurelaxa, unogona kutorelaxa tosvika pakutotadza kutozopinda kana muridhimu chaimo because hatina mainstruments. Yeah. Anything you want to say to the viewers outside there? Anything inspirational, anything you would want to say? Kune vanhu vari panze toda kutaura mashoko ekuti hapana chimwe chinhu chamungagona kuita musingatungamidze Mwari. Pane chese chamunobata, pane chese chaunoronga kuti uite, tanga utungamidza Mwari. Ukatungamidza Mwari ndiye achakulead into a good way, ndiye achakuratidza nzira yakanaka. Asi ukaita zvinhu mafungo ako unogona kupedzisira wakuchema, unogona kupedzisira warasika gwara. Saka tanongokusimbisai imi vari panze, let's pray. Katina mateni kuti Mwari ndo nzira.
That's all. Thank you very much. Stage name I remember it's Sleeper. Boza rusikuendera nezvo. Warrior Team. Saka chikwendera. Chibazi dance usembo chimotipa dance yacho. Alright. Ina ndidi kufamba ndichitaura vanhu enda ndidi kufamba ndichireva nhando ina ndidi chokufamba ndichitaura zvakashata ndidi ina ndidi the plus ndidi kufamba ndichitaurwa zita rangu vandidi shamwari dzangu dzifambe dzichishorwa ndidi hama dzangu dzitambudzwe navavengi saka Mwari ivai nenu nyangwe mangwanani ivai neni chero masikati ivai neni kumadekwani munozviziva kurofamba zvakashata tenzi ndichengete kunyangwe pandomuka ndichengete kunyangwe pandosungwa ivai neni kumadekwani munozviziva kurofamba the other thing pabopoto renyu musandipinze makuwa enyu musandidedze shamwari dzangu musadzitaure kana ndiripo but ndoda kubatana tobva taita one thing kuwirirana pfungwa tobva taita one love hey, ndakutadzira ngataura netonzwisisana kwete zvekuzofamba uchinditaura kuvanhu mangwanani chero masikati ivai neni kumadekwani munozviziva kurofamba ahina ndidi kufamba ndichitaura vanhu enda ndidi kufamba ndichireva nhando ina ndidi kana zita ndakuriziya Warrior Team mbera. Yeah man. Awa ndoje ramba chiklika manje uchiona manje. Awa ndo vai. Kana mpezo kudona chinakirwa. Awa bo. Awa nice. Thank you very much. And you heard it from Warrior Team. So please baroda kubatsirwa kumona ne instruments ne support team rukunzwe rikonza kubatsirwa in any other way in his musical career. He is the man here, Warrior T, and in Zimbabwe, generally, yeah, race, kana gospel, kana tongo, kana mjida varipo mdara, unokurovera. But quando kunondi nakira, conscious RMP. Conscious RMP. Yes. Now, Pola, thank you very much for joining us on SlyMedia TV. My name is JTK, and I'm here with Warrior T. Until next time, it's bye bye for now.